Muvhidhiyo ino mhuri yeZimbabwe tinokupai zvakaitika mushure mekunge tabva kugomo. Sezvakanga zvarehwa nemudzimu muninga kuti paifanirwa kubikwa doro pokumbirwa mhondoro, asi izvi zvaizoitwa nekuvashoma kuti vasave vari vakadzi varara nevarume vavo usiku hwapfuura. Varume nerimwe divi havaifanira kunge vatswa zvituri muusiku hwapfuura. Naizvozvo pairidzwa nekudzana vachitamba ngoma kugadzirira zuva rekupinda muninga. Asi tisati tapinda mugomo, ngatinzwei mbuya Meta vachipatsana nguro yakaitwa nemhepo yaJonia mazuva anga apfuura tisati taenda pamwe chete nekugadzirira kuenda kugomo. Ngatinzwei vachitaura tozonzwa vachipa yambiro nechenjedzo kuna Sadunu vaHeadman Gonye. Ngatipindei muvhidhiyo yedu muri yeZimbabwe. Mamukase kurisei kwamuri. Shoro taive ndiri bhizi zvakanyanya saka handina kukwanisa kuti ndokupei update yezvakaitika. Kune muchembere akatanga kubata basa pachiitiko chemwana, saka shuro vakauya vaine urongwa huya hwekuti nhasi ndo patinofanira kunodzokera mumatondo, saka hazvina kuzogona kuitika. Saka pavakanosvika ndo pandakadzidziswa kunzi vane mhepo inohaka. Saka chiitiko icho chadaro takazongokwazisanawo tichizivisa kuti ndimuchemberani, ndichizvisawo kuti ndini muchemberani. Saka pane nhau yanga yambobatwa kare yenhaurwa yengozi yandakambotsanangura. Kwakazoita umwe muchembera akazouya rimwe zuro anonzi Shumba. Anga ainewo nhau dzakewo dzaanga achida kuchemera kuna Meta, saka ndakazovati hazvisi kugona kuti ndibate dzimwe nhau. Ndine dare randasimudza remhondoro ndo randoda kuti ndigone kusimikidza. Saka muchembera ndakazodzidziswa kuti vane mhepo inoturuka pavari, ndobva ndavati sezvo muri kunzi mune mhepo inoturuka pamuri, chiregai ichituruka iri iyo tobvunza kuti ko zviri kufamba sei pahomwe yenyu. Saka ndo chiitiko chakazoitika, tobva ndakumbira mhepo yandobva yaturuka tichibvunza zvinetso zvanga zviri kusangana nehomwe yacho. Saka zvanodaro ndo patakazokumbirawo kuti tokumbirawo kubvunzawo dare ratakaunganira rechipwere chevairambana. Saka dare rakatsanangurwa ndiro dare rengozi yafuti yakambotsanangurwa naMeta. Ndikakutsanangurirai kuti aiwa mhepo iri kunzi yakasimuka inhaurwa yengozi ndo yakanosimikidza chisimikidzo chipi chamira nhasi pamwana, zvichizobatanawo nemhepo dzevapenya ava vakapindirawo panhaurwa dzipi idzodzo vakazomisikidzawo maipe pamwana nazuno akamira. Saka zvadaro vane kutsanangurawo zvavo kwavakaita. Saka baba vakuru ava, mukoma waMbanoni anga aripo. Saka zuro pakazosvikawo machembera aya, vaMbano vakabva vazosvikawo nababa vemwana vaine dare ravanga vachida kuti vambosimikidzirwa rengozi rakarambotsanangurwa kumashure, nekuti mhepo dziri kutaura idzo kuti hazvigumiri pamwana iyeye dare iroro rikasagadziriswa, ngagone kunofa zvakare mumwe kana kurasika njere mukati merudzi rwavo kuburikidza nengozi iyoyo. Saka zvadaro ndo pandakazoti muchembere takukumbirawo zvinogara pamuri, toda kuti baba vemwana vazive mafambiro akaita nhau yemwana wavo, vanzwe mwana wavo achitaura. Saka vakabva vatendera ndobva ndakumbirawo
makumbiriro andoziva kukumbirwochi vakuru vari pamafudzi avo. Kwakatanga kubuda muchembera kota marondero wemanda imboita ndichinzwa kuti mwana mupenyu asiko zvinezvi ndakona mapfupa. Ndobva vazongotaura vakati hai sekutaurwa kwaitwa naSawira kuti aiwa vanoda kunzwa mhepo yechitaura chirigai vasvike vatsanangure zviripo. Saka vasati vambopfekedzwa micheka yavo yemhepo inohaka, mhepo yakabva yatongohaka, ndobva yachitanga kutaura mwana achichema, baba vakandiregerera, vakandisiya ndichitetereka nenyika. Ndobva abvunzwa nziko chii chakaitika, kanzi baba ini ndakange ndonodzora mombe, asi mombe idzi dzairamba dzichingoenda. Kanzi saka ndakasvika pakunoneta, ndasvika pakuneta mombe dziya dzaingoenda. Hanzi ndobva ndati chiregai ndizorore pachidombo. Hanzi ndazorora pachidombo ipapo. Hanzi saka pakauya mai vaya vanonzi mai Hadhi, ndo vakanosvika ndobva vatora mwana ndobva vaenda naye kumba kwavo. Hanzi kumba kwamai Hadhi akagara 3 days ariko. Hanzi ndobva vasomutora ndobva vamuendesa kuna mbuya vachona. Hanzi saka mbuya vachona vakazomutora ndobva vazoenda naye kuchikomo. Hanzi vaenda naye kuchikomo vakanosangana nemurume anonzi Mofu. Hanzi ndipo pavakamuita sei, pavakamuisa mukati mebako. Hanzi vakamuti Juju, aiwa hanzi pekutanga pachona ndivo vakanomusiya mukati mebako imomo. Hanzi vakamuti Juju, gara muno tiri kutsoka tigorara newe muno. Manzi mwana akachema akati saka mbuya zvomuenda muchindisiya ini tosara nani, zvikanzi tinouya tiri kutsoka toda unokutorera zvekupfeka zvinodziya. Hanzi saka mukati mebako imomo muine zinyoka hombe ranga ririmo. Hanzi ndobva varevera vakati hanzi ukada kubuda unodyiwa nechikara ichi. Hanzi saka vaenda, hanzi ndopa vakazonodzoka wamwe musi. Hanzi vanonzi mainini Trishi ndo vanga vakatakura chikari changa chiine doro. Hanzi mbuya vanga vaine zviyo zvitsvuku. Hanzi ndipo pavakatanga kureverera vakasiya chikari chiya. Hanzi ndobva vabudazve. Hanzi vabuda, hanzi ndopa mwana paakachema akati saka zvomuenda futini mundisiya nani. Hanzi vakati aiwa tiri kutsoka. Hanzi saka vaitopota vachiuya vachindiigira chikafu ndiro mukati mebako imomo. Saka zvadaro hanzi kune murume akazouya uya anonzi Mofu, vakazoenda naye kubako ikoko. Hanzi vakatosangana mukati menzira ndobva vazoenda naye kubako ikoko. Ndobva vakazotora mwana vakaita zvavakaita nemwana. Mwana akachema akati ndakafa ndichimbunyikidzwa zvinorwadza. Saka vazinge unotaura kuti vanhu pavapenyu pavakaenda kubako hanzi aitovanzwa kuti vanhu vari apo, asi kuti agone kubuda panzvimbo yaanga ari zvanga zvisingagoneki. Hanzi vakazvadaro mbuya vachona nemurume anonzi Mofu vakazoita sei, vakazoendako. Hanzi ndopa vakazonombonyikidza mwana. Saka mwana ari kutaura kuti pane mamwe mapfupa angu avakatora vakapisa. Nhasi mbuya vangu vofamba vaine dota rangu mubhege mavo. Hanzi izvezvi kutaura kuno mukanda kumba kwavo kune chidende chiriko. Icho chidende ichocho chine dota rangu. Vari kufamba vachidzimaidza. Saka pane vamwe vaibvunza kuti ko bvudzi chii chakaitika pabvudzi. Hanzi pakunogerwa kwakanoitwa mwana
anzi mainini vakabva vaudzwa nambuya kuti kana mwana achinge apedza kugerwa utore bvudzi rachona uye naro kumba. Saka ndozvezvimwe zviitiko zvakaitika. Inyorwa chete kuti pakashayika munhu akaita sei, akakwanisa kuti arekodhe mhepo iyoyo ichiita sei ichitaura. Ika ndozvezvimwe zvinhu zvakaitika shure izvozvo. Azviko zvinezvi mhepo yemwana yaane simba zvayo, yaane simba. Vakabhakatizwa nhasi ndiyo nguva yokuridza ngoma, ndiyo nguva yokurevera zvigere kunomira nokunochinama zvavakabhakatizwa. Zvinoda kusimikidzwa mukati modunhu, ndipo nzvimbo dzinofanira kusvikwa nedzisingazvikwe. Unorevera muhera chuma nekuti vakamupangidza vakamuringisa. Zvinoda kusimikidzwa mukati modunhu rino, wakatakurana nazvo, wakaremerwa mukati mohanano moyo, nokuti wekuzviturira ndipo panga pasina. Ndakareva ndikati chibonga chomusha chinopanza muriwa nomubvuri wenzira. Ipi chinova chijairira kuti panoidaruka nochibonga apa muchirega kuchitema. Asi mupfuri wenzira ukasongana nacho unochinongera rutombo, moona chibonga chakanofa ndipoka. Achina kurohwa nevamwe navene venzvimbo, asi charohwa nomupfuri wenzira ndipoka. Ndipo paanoringa kuona kuti aya maipeni regai ndichiteme. Zvinovauya zvava mukati modunhu rako samanyanga, kuya kuzonatsurudza basa rovari kumhepo ndipoka. Nokuti nhasi uno mazvikiro, nhasi uno mhondoro dzematondo hadzichatekaira mukati momatundu nokuzvibiswa ndiro. Vochipfugamo vonopinda mukati momapako, vopinda mukati momatondo, vonosungana nayo mucheka mutsvuku. Zvinotozvara mondoro dzingatekaira, hadzingatekaira ndipo. Nhasi yadzopwanyirwa pakati ponzira, mondoro dzotekaira sei mukati modunhu? Zvomisikidza manyama amire norungo. Arina mozha, arina maka ndipo. Handidi kureva rinoenda kura, asi ndinoti nzira yazarurwa. Zvinondoringa wemaipe vachinjisa dunhu mukati modunhu rako, vari kumisikidza mbiringizwa. Voreva kuti ndiani unotiona, voreva kuti ndiani ungamira nesu. Zvino yakwanira nguva yomhondoro kuti matunhu acheneswe ndipo. Modzorerwa pamavambe ekuti nhasi uno munoti muri kupinda mukati momunda dzonyu, nhasi unodedzamira mukati momhepo, makungonoporika kupinda mukati mempinda dzenyu musina kunosimikidza kumhondoro. Nhasi unombesa muchaenda nadzo kunoti dziuchirirwe nemhondoro. Nhasi uno munopinda munokohwa, modya goho risina kunosimikidzwa kumhondoro. Mhondoro ndidzo vaparuri. Kana mbesa ichinge yaibva ndipoka. Zvinoinomira nhasi unombozvitonga nekuzvirova matundundu.
nasi zvanza zvamondora hazvichina matero kwamuri nekuti morevera kuti chinyakare chakazara matushi yenyu sandikwa kuti morevera kuti kusaziya vakuru vakati kuziva mbuya uuzwa zvino nhasi imi monongedza nomwino mukaona ayewa soro jena moti muroi mukaona nhasi unochembereyo bata mudonzvo isisina meno morevera kuti mena akapera nokuja vanhu makationepi imi zvipwere nhasi unomonongedzana nomumwe matuzvi yenyu nhasi uno mariwana kwara kusimikidzai morarama mukati momhepo dutu dema risinani unouya nokunodzoreredza kana kunoringa kuti kune chigara chamira mukati maapenyu nhasi motsengiwa mowisirwa pasi nokuti hakuna chiri kutungamira makatoshora mhondoro wonzwa kureva chuma maregedzwa mukati modunhu rinokumhondoro mokumbira maregedzwa mouya nekunoregererwa ndipo nhasi wauya abva kwabva amuchanoziisa guru kuti akone kunouchirirwa aringiswe kuti muyera hungwa zvati ano
Ndicho chikamu chechipiri chatanga takakubatirai mhuri yeZimbabwe kubva kunzvimbo yekuVenice tichifamba namuchemberemeta nevadare vavanga vanavo. Zvino tinoti kwamuri imi semhuri yeZimbabwe, kana muchinge muchida kubatsirwa namuchemberemeta, vabatei panhamba dziri paskirini dzataisa apo. Asi kana kuri kwokuti muri kuda kuadvertisa mabasa enyu amunoita, nekuti hazvina kunaka kuti tingogara tichikupai nhau imi musinawo chamunowanawo pamavhidhiyo atinenge tichikupai aya. Uyai tikushambadzirei mabasa enyu amunoita, mungange muri kutengesa mabhero, mungange muri kutengesa chipi nechipi chamunoita chemaoko. Tibatei tikuadvertisirei pamaplatforms edu anoti WhatsApp, Facebook pamwe chete nepano paYouTube channel. Izvo zvinokutibatsirawo kuti tiwane chekufambisa, tiwane mari dzedata, tiwane zvemari dzepekurara patinenge tichienda tichifambira nyaya dziri kuitika mumatunhu akasiyana siyana. Tinokutendai nerutsigiro rwamunotipa, asi zvetopa yambiro kune avo vanenge vatora nhamba dzedu dzakanzi News and Inquiries. Hadzisi nhamba dzeng'anga kana maprofita. Kana muchinge muchida maprofita, nyatsodonongodzai vhidhiyo parinenge richifamba panenge pakanyorwa zita reuyo anobatsira anenge apinda muchirongwa chedu chino ichi. Nekuti pamunoforwarda manhamba kana kutumira kuna navasawira wenyu kana hama dzenyu, vanezenge vachitifonera vachiti isusu tisu tinobatsira, kwete haisva, isu chedu tinoita zvokutora nhau nekukupakurirai bedzi. Naizvozvo garai matora nhamba idzo chaidzo dzamunozopa vanasawira venyu, nekuti pamwe pacho vanogona kusadayirwa kana kusawana mhinduro yavanenge vakatarisira. Tatenda, rambai muinesu muchiteera pano paJCTV Africa. Tosangana zvakare pachikamu chechitatu.